she will start asking, you can't say to her, but you said last month you don't want the smell of chicken. Last month you said you don't want eggs. I don't know if you understand what I'm trying to say. This is exactly what happened with God. There are certain things that God said and did in preparation of Jesus Christ coming. We can't go back to those things today. Hallelujah. The law in the Old Testament came as a mirror reflecting Jesus Christ. As sometimes I preach, I will say the Old Testament is Christ concealed. The New Testament is Christ revealed. Am I saying let's discard the Old Testament? No, we learn from the Old Testament. And we get revelation from the Old Testament. But the revelation should be Jesus Christ. Because what Jesus Christ then did was, the law was given to men. And even at the time the law was given to men, God knew that the law could not make human beings holy. God knew that the law could not perfect human beings. Perfection only comes from Jesus Christ. This is why Jesus Christ says, I am God. I am here and I am telling you. Right. Let's start off by going to Ephesians chapter 2 verse 11. Ephesians, that's Shona. Ephesians chapter 2 verse 11. I don't know, would you prefer that I do this in Shona or in English? Shona. Okay. Ephesians chapter 2 verse 11. Ephesians chapter 2. Matthew, Mark, Luke, John, Ephesians. Let me. I'm not Bible. Shona. Shona. We actually intend to buy Shona Bibles this month. No, okay. Right. Naizvozvo rangarirai kuti imi vahedheni. So we go back a little bit. When God chose the Israelites as the chosen race, God was revealed only to the Israelites. Anyone who was not Jewish was called heathen. As you know, we say heathen to people who are not Christian, but initially the word heathen was for us, people who are not Jewish. And God then said, I have chosen you, you are my elect. All these people can have their gods, but you will have me. But imimi ndini ndichava mwari wenyu. That's why it was easy for God, for the Israelites to defeat all the other people, because vainamata vamwari vavo vasiri Jehovah. That's why even there is a story yandakambotaura ndikati vanambuya vedu vamwe tichanamata mudzimu chiti anasekuru nanambuya nanani, but anasekuru nanambuya vedu vakaenda kudenga. Why? Because panguva iyoyo Mwari anga akavhara mukova kwavari. So Mwari anovatongera kusaziva kwavo. It's not their fault. God did not open doors for them. God did not give them an opportunity. But iwewe neni manje, the door is open. Takavhurirwa mukana kuti tizive Jesu Kristu. Vainamata mudzimu nekuti Mwari anga asina kuvada. But isusu Mwari akatipa hatingarambe tinamata mudzimu. Because Jesu paakauya ndiye akazoita the change yekuti hazvichisiri zvemaJudha chete, munhu wese manje. Right. So anzi naizvozvo rangarirai kuti imi vahedheni munyama mainzi vasina kudzingiswa, naivo vainzi vekudzingiswa kuri munyama kunoitwa mumaoko, kuti nenguva iyo makanga musina Kristu, muri vatorwa paushe hwaMwari, muri vaeni pasungano dzechipikirwa, musina tariro, musina Mwari panyika. Mukunzwa zvandanditaura zvazvo. Takati tisina Mwari, takati ngatoverengwa, taitonzi tiri vatorwa kuna Mwari. Verse 13. Asi zvino muna Kristu Jesu imi makanga muri kure kare.
makaswedetswa muropa raJesu. So by shedding of the blood of Jesus, we have now been adopted. Tafanana nemaJudha manje, tafanana nemaHebrew, taunzwa kuna Jesu, taunzwa kuna Mwari, nokuti ndiye rugare rwedu. Iye wakaita zvinhu zviviri kuti chive chinhu chimwe, akaputsa rusvingo rwapakati runoparadzanisa. Rusvingo izvi kudhara vaiti kana vakavaka guta kuti musapinde mbavha kana vanhu vanouya kuzoreidha kana vanouya kuzorwa, kwaitovakwa madziro ekuti vanhu vasapinde muguta imomo. Spiritually, this is what was between the Jews and the heathens. Papatori nerusvingo rwekuti tisingakwanise kupinda kuna Mwari. maJudha anga asingatobvumidzwe kuroorana nesu, isu tasingatobvumidzwe kuroorana navo. Rimwe zuva tichazoparidza futi nemharidzo about that, the dangers of a Christian marrying someone who's not Christian. So Jesu anonzi pakufa kwake Jesu akaputsa rusvingo, akatopwanya rusvingo. There is no more demarcation. Rusvingo irworwo ndorwo rwatichapinda pakunotaura nezvaro, because rusvingo urwu ndiwo murayo watatichitaura. Zvaakaparadza munyama yake kuvengana iwo murayiro wezvakarayirwa pazvirevo, kuti asike ava vaviri vave munhu mutsva maari, aite rugare saizvozvo, kuti muchinjikwa uyananisezve vose vaviri vave muviri mumwe kuna Mwari. Zvaakauraya kuvengana naiwo muchinjikwa, akasvika akaparadzira rugare kwamuri imi maiva kure, norugare kuna ivo vaivo pedo, nokuti isu tose tinopinda naivo nomweya mumwe kuna Baba. Naizvozvo hamuzati muchiri vaeni navatorwa, asi vobvo pamwe chete navatsvene veimba yaMwari. So what this verse is explaining is, we are no longer strangers. Ephesians chapter 2 verse 11. Okay. Ene murukunzwa kuti rusvingo irwu ndochi murawo. Murawo ndeupi? Murawo ndo wakapiwa kuna Mozisi. Mozisi ndobva auya nemurawo kune kumaJudha. Ndobva auya nemurawo kumaJudha kuti honai zvanzi naMwari tinofanira kuita. Kana tida kunzi vanhu vaMwari ndo zvatinofanira kuteerera izvi. Musadye nguruve, musashande musi weSabata, musaite chakati, musaite chakati, musaite chakati. Ndo murayo uri kutaura. But kuzouya paJesu manje, Jesu ari kunzi akaita sei? Akapwanya rusvingo irwo, kuti tichipinda munonzi muTestamendi yenyasha yakushandisa kutenda. Handei futi pa 2 Corinthians chapter 3 verse 6. Vakorinte vechipiri chapter 3 verse 6. Titangire pa verse 3. Makaonekwa kuti muri muhati yaKristu, yakagadzirwa nesu, isina kunyorwa neingi, asi nomweya waMwari mupenyu, isina kunyorwa pamahwendefa emabwe, asi pamahwendefa emwoyo, enyama yemoyo. So ndambotsanangura kuti Mozisi akauya akatakura chii? Mahwendefa ebwe. Ndo akaita sei? Akanyorwa neruoko rwaMwari, the 10 commandments. Amene kana tiri kunyatsonzwisisa tese. Moses akapiwa mahwendefa ematombo, ndobva auya nawo kuvanhu, anga akanyorwa naMwari kunzi chi? These are my commandments, keep my commandments. Ndo ari kunyorwa aya kuti mahwendefa ebwe. But the New Testament that we are living in, matiri umezvinezvi maakutaurwa kunzi
murayiro inonyorwa pai? Pamwoyo wedu. Ndikuedza kuda kunyatsoita mbichana kuti vanhu vanzwisise. Nhasi tiri muteaching, not mupreaching. Kuti vanhu vanyatsonzwisisa zvekutaura shoko raMwari. Ndidzokorore futi. Makaonekwa kuti muri mumwadhi yaKristu yakagadzirwa nesu, isina kunyorwa neink asi nomweya waMwari mupenyu. This is why you need the Holy Spirit of God, because the Holy Spirit of God is the one that now writes the law in your heart. Isina kunyorwa pamahwendefa yemabwe asi pamahwendefa yenyama yemoyo. That's why you hear people telling you that when you're about to do something wrong, the Holy Spirit of God tells you no. It's no longer a case yekuti hande tinoona kuti pamatombo paya pakanyorwa kunzi chi wauraya munhu kaiwo, hande tinoona wona pakanzi thou shalt not kill, kunzi uyu akanganisa. Tiripanzwisisa? Verse 4, kutenda kwakadai tinako kuna Kristu naKristu kuna Mwari. 5, hatiti takakwana asi timene kuti titeme chinhu chimwene, asi kukwana kwedu kunobva kuna Mwari. Iye wakatikwanisa kuti tive vashumiri vesungano itsva, isati iri yezvakanyorwa asi yomweya, nokuti zvakanyorwa zvinouraya asi mweya unopa upenyu. Zvichireva kuti iyi sungano yakudhara iyi ye10 commandments nemalaws aMozisi iri kutonzi inouraya, because iye Mwari chaiye muridzi wayo, Mwari aitotaura kuti iyi haigoneki. Kana isingagoneki zvinoreva kuti chi? Pane mavhesi hobva tinotogona kuenda kwaari atotaura kuti munhu aityora murawo uyu aifanira kuti wase kutakwa nemabwe. Saka sungano iyi yaiuraya, but sungano itsva iyi haiurayi because ndeye mweya. Anditi zvino hanzi nokuti zvakanyorwa zvinouraya asi mweya unopa upenyu. Zvino kana kushumira kwakauyisa rufu kwanga kwakatemerwa nemaretere mabwe, kwakauya nokubwinya kwakanga kwakadaro kuti vana vaIsraeri vakakoniwa kutarisa chiso chaMozisi nokuda kwekubwinya kwechiso chake kwakanga kuchipfuura hako. Ko, kushumira kwemweya hakungavi nekubwinya kukuru here? Right. Mozisi paakabva kugomo akauya achinzi anga akubwinya kumeso kwake, to a point yekuti vanhu vanga vasakwanisa kuita sei kumutarisa kumeso, vakutotya. Akapedzisira aita sei aiswa veil. Saka Mozisi anga akufamba aine veil rakavhara kumeso kwake. He spent, I think, if I'm not mistaken, more than 40 days in the mountain talking to God. So because of that, the glory of God was transferred to him. Saka anga kutotyisa Mozisi, ukamutarisa kumeso wanga usisakwanise kumutarisa kumeso, he was now glowing because of the glory of God. Kusvika maIsrael ati aiwa please vhara kumeso kwako hatikwanisi kuita sei. Saka zviri kunzi kana iwo murawo uyu waikwanisa kuita kuti Mozisi abwinye, what more isusu taunzwa mutestamendi inyowani iri beta. Zvinoreva kuti testamendi iyi itori nekubwinya kuri more, but zvakutaurwa zvefuture manje, because isi tichabwinyana tichazobva pano pasi. Musi watinobuda munyama ino iyi tichazobwinya patinoenda kudenga. Right. Nokuti naicho chaigwinyisa hachina kubwinyiswa kana pachinhu ichi tichifananidza nekubwinya kunokunda. Nokuti kana icho chinopfuura chaiva nokubwinya, zvikuru sei icho chagara ndicho chiri pakubwinya. Naizvozvo zvatine tariro yakadai tinotaura tisingatyi napaduku. Tingaita saMozisi, tisingaiti saMozisi waiisa chifukidziro pachiso chake
kuti vana vaIsraeri varege kutarisa kuguma kwezvinopfuura, asi ndangariro dzavo dzakapofomadzwa nekuti kusvikira nhasi chidzitiro ichi chichiripo pakuverengwa kwetestamende yakare, changa chichifanira kubviswa muna Kristu. I don't know kana muri kunyatsonzwisisa kuti chidzitiro ichi ndechezvinhu zvinoguma, handiti? And apa manje patozonyatsotaura kuti testament, kuti chidzitiro ichi Sorry, man, there's a physical problem with the laptop. Is it? So there's like a main board, something wrong with the power section. Okay. So to repair it, because they're going to cost you. Okay. All right. Maybe just get another laptop. Okay. Thanks. Sorry. Thanks a lot. It's okay. All right. Sorry about that. Nditangidze futi kuverenga vhesi iyoyo. Asi ndangariro dzavo dzakapofomadzwa. Vakapofomadzwa ndevapi? Ava vanotenda mumurayiro wakudhara. Shoko raMwari rinotaura kuti kana vanhu vachiri kubatirira ikoko vakapofomadzwa. Voti handidye nyama iyi because haina split hoof. Ameno kana makamuzwa vanhu vachidaro. Haina split hoof. Handidye nguruve. Handishande nemusi wakati. Ayo, yanga iri testament iyoyo. But kubatirira ipapo kutori kupofomadzwa nekuti kusvikira nhasi chidzitiro ichi chichiripo pakuverengwa kwetestamende yakare. Mweya waMwari utoti chidzitiro ichocho. Verse 14. Asi ndangariro dzavo dzakapofomadzwa nekuti kusvika nhasi chidzitiro ichi chichiripo pakuverengwa kwetestamende yakare, changa chichifanira kubviswa muna Kristu. So as we get into Christ, we move away from the Old Testament. Because testament itsva neyakare inofanira kugamuchirwa in its entirety. Kana tichida kudzokera kuOld Testament, takutofanira kutoti pese patinouya kuchechi touya nehwai yedu. Because what these people used to do is, every time vaitotanga vaita confession, but confession yavo yaitounzwa nechipiriso yoendeswa kuna high priest. Tichazoenda kumberiko. Verse 15. Asi kusvika nhasi kana Mozisi achirawa, chifukidziro chichiripo pamwoyo yavo. Saka munhu akakuya kwavo kwauri nhasi achiti munoenda kuchechi nemusi weSunday sei? Munofanira kuenda musi weSaturday because Saturday ndo Savadha. Obva tomudza kuti shamwari, kana Mozisi achirawa, chifukidziro chichiri pamwoyo wako. You can't be in Jesus Christ if you are still subscribing to those things. Zvakatofanana nemunhu akavakirwa masvingo. You cannot get into Christ. Verse 16. Zvino kana munhu achitendeukira kuna She, chifukidziro chinobviswa. Ishe ndiJesu Kristu. So when you are converted, uchitendeuka kuna Jesu Kristu, waakugamuchira Jesu, waakupinda mutestament yekutenda. You receive the grace. It's activated by faith, because from the beginning you have to start by believing that Jesus Christ is the Son of God. And when you believe that Jesus Christ is the Son of God, you believe that He has never sinned. And you believe that His blood has the power to wash away your sins. So we are now talking of faith. We are now talking of grace. We are now talking of love. We are now talking of the Holy Spirit of God. Verse 17. Ishe ndimweya. Zvino pane mweya washe pane sununguko. So Jesus Christ came to free us from this law. Ranga riri joko rakaremedza madzibaba edu, ravanga vasingakwanisi. Zvino isu chose tinoti tichitarira nechiso chisina kufukidzwa kubwinya kwacho sepachionioni, tichashandurwa
tichifanana nemufananidzo iwoyo, tichibva pakubwinya tichienda kune kumwe kubwinya sezvinobva kumweya washe. As I have said, because the will of the Father is to have many glorified sons. As he glorified Jesus Christ, Jesu akafamba pano pasi, akasumudzirwa, akazoendeswa kudenga, akagariswa kurudyi rwaBaba. Ndo zvinoda kuita Baba kuti tisafamba pano panyika, Ishe vanoda kuzotitorao, tosumudzwa futi, toendeswa kudenga. I don't know kana vanhu vari kunzwisisa zvandiri kutaura, kana kuti zvakatiomei kunzwisisa. Tiende futi kuna Galatians chapter 5. VaGalatia chapter 5 verse 1 inoti, Kristu wakatisunungura kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba, muregere kusungwa zve nejoko reuranda. Murau uri kutonzi ijoko chairo, because munoziva zvaiitika panguva iyoyo. Vaitonzi hamufani kubika musi weSavadha. Saka vaitoti Friday kana zuva rakuda kuvira, zuva before the sun goes down, ndo pamunopedza kubika. Mabika chikafu chenyu charedi, mogara makachidziisa. As soon as the sun goes down, Sabata yatotanga. No matter nzara yamini nayo hamuchakwanisi kubika. Kutozomirira musi weSunday. Kana riri basa hamuchatsvaire mumba, hamuchageza mawindo, hamuchaende kubasa, hamuchaite sei, because it was the Sabbath. And the items anenge achikora aifana kutakwa nemabwe. Verse 2, tarirai ini Paulo ndinoti kwamuri kuti kana muchidzingiswa, Kristu haangakubatsirei chinhu. Right. So first of all, chainzi kuti unzi muJudha chaiye akakwana vaifana kudzingiswa on the 7th day of your birth. Meaning kuti even ukada kubata murawo usina kudzingiswa, haumwe haunokwana murawo. Circumcision on the 7th day. Uri mwana mudiki. So that's why even David paakarwa Goliath, the first words David said, aitichi mungateerere zvekutaurwa anzi, how dare you say that, you uncircumcised Philistine. To them, it was a level of kukwaniswa and holiness. Meaning kuti nyangwe kana usina kudzingiswa hauna kutokwana futi. Saka hautokwanified kuti utange kuti handidye nguruve. Masabata anhasi asina kudzingiswa anotanga kutaura kuti hayi handidye nguruve. Kusaziva shoko raMwari. But achibva kuti handidye nguruve anotanga kubuda ovhura castle light. Tichazobva kuti shoko raMwari rinoti chii pamusoro paye, haudye nguruve but uri kumwa doro. Hanzi ndinopupurira mumwe nomumwe anodzingiswa kuti iye unenge hava nokuti aite murayiro wose. Exactly, zvananditsanangura. Verse 3. So it means you now have to follow everything, all the 613 laws, because kwaitanga 10 commandments then kozoita the laws zviri pamwe chete. And ukachikora 1 wachikora ese. I remember even kana maSavadha anozvitaura izvozvo kuti vanonyanya kutsimbirira pa 7th day kuti kana ukachikora 7th day it means wachikora thou shalt not kill, wachikora thou shalt not covet, thou shalt not commit murder, thou shalt not, it means wachikora ese. Yes, it's true, kana ukachikora 1 wachikora ese. Saka it means maufanira kubata ese, takutofanira kutotanga kuita malessons emurayiro wese. Verse 4. Makaparadzaniswa naKristu, iyemi munoda kururamiswa nemurayiro, mabudiswa panyasha. So the moment you go kulo, you are no longer in grace. Matobuda kugrace. Matorarama sana Jacob.
nana Judah, nana Reuben, nana Gad, nana Manasseh, nana Ephraim, nana Joseph. Mautora na masana Rebecca, nana Elijah. I'm not Jesus. You cannot call on the blood of Jesus. Nokuti isu nomweya tinomirira nokutenda tariro yokururamiswa. Nokuti muna Kristu Jesu kudzingiswa kana kusadzingiswa hazvibatsiri chinhu, asi kutenda kunobata nerudo. Zviri kunzwisisika? Amen. Manga mchimhanya zvakanaka. Ndianiko wakaudzivisai kuti murege kuteerera zvokwadi? Akutotaura kuti you are doing so well. So apa Paul anga arienda kumaGalatians. MaGalatians akavaparidzira shoko raMwari, vakatendeuka, vakabvuma Jesu, vakatanga kufamba zvakanaka muna Jesu. But Paul aenda, because you see Paul, unfortunately he could not be in one place. Saka aita akaenda kuRome, ndopaiti maRomans kuvaRoma, akaenda kuThessalonica obva kumaThessalonians, akaenda kuCorinth obva kumaCorinthians, akaenda ava vangadzoka kumaGalatians. Oti kuva amambotanga zvakanaka vanhu. Kuti ndiani akukupinzai murawo? Ndiani akukupinzai muzvinhu zvakadai so? Just to give an example. To give an example of what I'm talking about. If we can go to Numbers chapter 28, verse 9. Numbers chapter 28. Titangirira na verse 1. Zvino Jehovha akati kuna Moses, akataura na Moses akati, rayira vana veIsraeri kuti kwavari, munofanira kurangarira kupinda nenguva yavo yakafanira zvipo zvangu, izvo zvokudya zvangu nezvipiriso zvangu zvinopiswa, chive chinonhuhwira zvakanaka kwandiri. Unofanira kuti kwavari ndicho chipiriso chinopiswa chamunofanira kupa Jehovha, makwayana amakondobwe egore rimwe asina kuremara, maviri zuva nerimwe, chive chipiriso chinopiswa nguva dzose. This chapter I'm just speaking some of, ndichaverenga a few verses. I'm trying to explain to you what Sabbath is. These people are scamming you vachikuudzai kuti chichichi chokwadi chaicho kana takuda kuita zveshoko raMwari, kana mukuda kuteera Sabbath, this is how it should be done. First things first, each family is supposed to bring 2 makwai, male. Anditi ane 1 year. Anzi makwai emakondobwe egore rimwe asina kuremara, maviri zuva rimwe nerimwe, chive chipiriso chinopiswa nguva dzose. Rimwe gwayana unofanira kuuya naro mangwanani, rimwe gwayana unofanira kuuya naro madekwana. Nechegumi chefayo. I praise the Lord because we've been praying about this as well. I think you remember Baba Namai Kunashin Chitaura Tinya Chegumi. I'm still praying to God about this. I've been praying to God. We've just started this ministry, it's very new. I've never received money from people. I wasn't also sure, and I didn't know the one job I can not sure that, and we've been praying to God, and God has just answered. If people are to pay money into this ministry, let it be free will offering, not tithe. We will not receive tithes. Kana vanhu vakuda kupinda mumurawu, ngavachiita murawu wese. Kana vachida kupinda munyasha, ngavachiita zvenyasha. Nyasha ndio inonzi grace. Muna Jesu Kristu tiri mugrace. Anzi nechegumi chefu youpfu wakatsetseka
chive chipiriso cheupfu hwakakanyiwa nechechina chehini yamafuta akasvinirwa. Ndicho chipiriso chaanofanira kupiswa nguva dzose, chakarayirwa pagomo reSinai, chive chinonhuhwira zvakanaka, chipiriso chinopiriswa kuna Jehovha. Nechipiriso chacho chinodururwa chinofanira kuva chechina chehini chegwayana rimwe nerimwe. Unofanira kudurura kuna Jehovha chipiriso chezvinobata. Rimwe gwayana unofanira kuuya naro madekwana, unofanira kuuya naro pamwe chete nechipiriso cheupfu nechipiriso chinodururwa zvakafanana nezvamangwanani, chive chipiriso chinopiswa chinonhuhwira zvakanaka kuna Jehovha, zvipiriso zvesabata zvokuvamba kwomwedzi. So you do this in the morning and you will also do this in the evening. I would like to assume, this is me, not God, I would like to assume this would be the beginning of the Sabbath and this would be the ending of the Sabbath. Saka you do this ceremony muchitanga, you do this ceremony muchipedzisa. And to show how serious this was, it was so bad that Jesus at one time was walking in a field and he just pulled corn. Achifamba, he just pulled corn. Do you know they wanted to stone him? Because according to the law of the Sabbath, watuchukora Sabata ipapo. Zvirora watu avasingatofanira kuita anything. So kana takuti takupinda mukunamata ikoko, takutofanira kutoita all the way. However, shoko raMwari rinotaura kuti even nyangwe mukazviita all the way, zvazvakatukwa naJehovha. Ndosaka vakazotumira Ishe Jesu Kristu. Nekuti vanhu vanga vasingakwanisi kucheneswa neOld Testament. Vanhu vataura kuti maJudha anga akaoma musoro, maJudha anga akaoma so. It's not their fault. There was no way they were going to attain holiness. Holiness can only be attained through Jesus Christ. Only when the Holy Spirit of God starts leading you can you live right with God. That's the only time you can please God. That's the only time you can live a sinless life. Verse 12. Nezvegumi zvetatu zveefa zvoupfu hwakatsetseka chive chipiriso cheupfu hwakakanyiwa namafuta panzombe imwe neimwe, nezvegumi zvizviviri zvoupfu hwakatsetseka chaive chipiriso cheupfu hwakakanyiwa namafuta pagondombwe rimwe nerimwe, nechegumi chimwe choupfu hwakatsetseka hwakakanyiwa namafuta chive chipiriso cheupfu pagwayana rimwe nerimwe, chive chipiriso chinopiswa zvakanaka chinopirwa Jehovha. Zvipiriso zvavo zvinodururwa zvinofanira kuva zvehafu yehini pagondobwe rimwe nerimwe, nechechina chehini pagwayana rimwe. Ndicho chipiriso chinopiswa chinofanira kuitwa mwedzi umwe noumwe nemwedzi yogore yose. Zvinoenderera mberi zvichienderera mberi. There are so many of them. Why did I bring this chapter? I am trying to explain and support the theory yekuti kana taakuita murau, ukachikora murau 1 wachikora yese, saka kana taakuita murau tofanira kutoita murau yese, meaning kuti even ivo vari kuteera murau weSabata, even ivo vari kuteera murau yaMozisi vari kuityora because havasi kuiita yese. Kune kumberi kwainotozotaura even dressing chairo kuti unofanira kupfeka this way. So even ukaita mirau yese iyoyo, wobva wapfeka trouser rako neshirt kudai, watotyora futi, wafanira kutapa nemabwe. And iyoyi inonzi kana maita Sabata yenyu, the effort you are only allowed to make is in stoning vatadza kubata Sabata. Munofanira kutotora mabwe moti chi? Yes. Meaning kana musiri kutaka nemabwe vasiri kubata Sabata muri kutotadza futi.
asi honai kusunungurwa kwatakaitwa naIshe Jesu Kristu. Nekubvaruka kwakaita keteni achiti zvaperera. Because zvazvinoreva manje, when you take that lamb as a sacrifice, ropa regwayana riya ndo rinofanira kuyerera kuti Mwari vaite sei, varegerere iwewe nezvivi zvavo. Asi Jesu akauya sekuuya kwakaita gwayana pana Abrahamu, akabata mwanakomana wake Isaac, akuda kumuuraya. But mwana haachafanire kufa because God has now provided the lamb. When God provided the lamb, what God was signifying is, look, Abraham, your son does not have to die anymore. I am giving you the lamb that takes away. Gwayana iri rakutora nzvimbo yemwana wako akachifanira kufa. Ndo rakufa gwayana iri. Ropa regwayana richierera, mwana wako vapona. Tichireva kuti Ishe Jesu Kristu, mwanakomana waMwari, akapiwa segwayana rinotora zvivi zvenyika. Meaning kuti all those rituals dzemakwai ataifanira kuunza, dzemombe dzataifanira kuuraya, vasina mari vasingakwanise kuafodha makwayana vaibvumidzwa kunzi unouya kana nenjiva. Waitofanira kutogara uine tunjiva twako kana usina mari. Ndakatozonzwisisa mweya waMwari wakutsanangura. Ndosaka zvichinzi munhu ane mombe ane mari. Ndosaka zvichinzi munhu ane gwayana ane makwai ane mari. Because it meant kuti he has more leeway to sin. Because he can always come and sacrifice. So now Jesus Christ came. And when Jesus Christ came, his blood was enough to take the place of all these animals. And the shoko raMwari rinotaura kuti Jesu akazviita kahwani. And the kahwani kako was enough for all generations, for eternity. Kusvika musi unodzoka Jesu Kristu. That's why when we pray now, tinotendeuka kuna Jesu, tokumbira kuti ropa rawo Ishe Jesu Kristu. 1 John chapter 1 verse 9 inoti, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So what we then do is, when we encounter the word of God, first of all tinobvuma kuti Ishe Jesu Kristu muri mwanakomana waMwari. Hamuna chivi, asi ini ndine chivi. So ndakubvuma kuti ndinoti imimi pindai mumwoyo mangu. Then he takes your place, because kuroverwa kwakaitwa pamuchinjikwa was meant for me. But now, by reckoning that Jesus Christ kuroverwa kwakaitwa pamuchinjikwa was meant for me, it means he has taken my place. He died on my behalf. Now I don't have to pay the price for my sins. And as he was resurrected, I am resurrected in the kingdom of God. And I start my Christian walk. And therefore there is no condemnation for them who are in Christ. Akuchisina kupomerwa mhosva kune ava vari muna Kristu Jesu. Nekuti Ishe Jesu Kristu vakatora kupomerwa kwacho vakaroverwa pamuchinjikwa. You can now ask kuti Mwari ndibereke kutsvaka. Mvura neropa zvichita basa. Wosukwa, woregererwa zvivi zvako, wocheneswa. You pray for sanctification. Kucheneswa pasi pemwoyo, kudzurwa kwemudzi wechivi. You start absorbing the word of God. You start absorbing the word of God. You start absorbing the word of God. And you are changed because you become a new creature. You become a new creation. You are no longer that person that you used to be. Because the word of God transforms your mind. Zvaitaura naDavid kuti the law of the Lord is perfect, converting the heart, converting the mind. And because you now have that God nature, hauchararama upenyu hwezvivi. Upon sanctification, you receive baptism of the Holy Spirit, and the Holy Spirit then guides you. Now the Holy Spirit will be telling you to know issues recited. No, issues recited. No, issues, this is wrong. No, go back and apologize. That was not right. No, issues, you are not supposed to do this. And that is the holiness that the Father seeks. That is what will take you to heaven. I don't know kana tiri kunzwanana zvandiri kutaura.
kana kuti zvakanyanya kudzika kana kuti ndinoda kudzokorora kana kuti chii tichiri pamwe chete tiri kunyatsozinzwei. So from today onwards, ladies and gentlemen, hama dzangu dzese, we now know kuti utsvene hwedu haubve pamurayiro asi hunobva panyasha. Utsvene hwedu hunobva panyasha. When we want to give to God, we give our free will offering and God will bless us. It's grace. We are living in freedom. Achisina kusungirwa. Kana munhu akabika mapork ribs ake, we are free to eat. Achati nguruve yakamhora, haifanira kudyiwa. No. There's even a verse that talks about it. Kuti let no one condemn you. Based on the food you eat. Or based on the Sabbath. I think it's Colossians chapter 2 verse 16 if I'm not mistaken. Let no one condemn you. As chatendero kuti munhu auye kwamunoti imi makadya nguruve imimi saka muende kudenga. Kuti imimi hamusi kuchengeta Sabata. Imimi no, it's okay, you are free. You are free. What is important now? The real Sabbath is resting from sin. January to January. Sunday to Sunday. Vatenga doro vanhu voya voti tine doro panapa tine whisky. Iyo bataiwa ndiri paSabata ndakazorora mumadoro. Vanhu voya nefodya nembanje. Voti uyatibheme uyatifute. Then mumwoyo mako ndopaunoziva kuti aiwa ndiri paSabata ndakazorora muzviviri. Handichapute fodya, handichabhemi mbanje. Kana manetsana mungozwa kuti no ndiri paSabata handirovi mukadzi. Ndakazorora pazviviri izvozvo. So the real rest is Jesus Christ. Arimo mavhesi muBhayibheri. Daita tine nguva ndaigona kuti tipedze zuva rese tichitaratidzana mavhesi. Jesu akauya kuzokuzorodzai kuzvinhu. Everything that was done in the Old Testament was a reflection. You see what God was doing. If God just started with Jesus Christ, we would have never been able to comprehend or understand. But God has to take us through a level of training. Because the blood of Jesus Christ, to understand it, because of the Lamb, we now understand the blood. So a period where people used to come and sacrifice the lamb, so that we know when the Bible says, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world, we now know. Because to know to kana zvakunzizorora inu zviri taakuziva because Bible it was Sabata rekuzorora ka taakunzwisa kuti zvinorevei kuti on that Saturday vanhu vanga vasingaiti anything. Hakuna irova munhu musi weSabata. Hakuna irova mukadzi. Hakuna imwa doro musi weSabata. Kana mbavha chaidzo dzasingambe musi weSabata. But as a reflection of what needs to happen after Christ. Musi weSabata ndo waendwa kuchechi. But as a reflection of what needs to happen after Christ. Now we don't wait for Saturday. Every day. Every day. You devote yourself to God. Those days, that's the only thing you are allowed to do, to think of God and pray to God and worship God. But now we do it every day. I promised you that we're not going to take too long. As we come to a close, I just feel I need to explain this one more time. The salvation of God comes this way. You encounter the word of God as we preach all the other days. When you encounter the word of God, unotendeuka kuti shoko ndarida ndakuda kutendeuka vanonzi varikuda kutendeuka vaya vopfugama woiswa maoko pamusoro wonamata.